saka zazi sikubhemeka kusedu mogondere kubatika chete right tigonsa tipinde zvakawanda zvakasara zvikaitika pangamusipo pana vafana vakauya wakamanyisa masaladi makambowanzwa here like handi zvati ipopo mamambogwina chinhu then hulungende madedido ukona hulungende ndoda kukudza chokwadi about mfana uya Sparks ende kana muchindivenga zvenyu vanhu ka muchandivenga kana even kana iye hulungende namaloto acho akatotsamwa ina ndina basa nazvo but ndoda kutozvitaura zvinhu zvandikukudza izvi Sparks ukunzwa ndikubvumidzwa here yes we are ready Sparks fana nonzi hulungende yakapenga baba vanengoma hopo and weakness yangu aize ndoiziva but it's like chiva chikuitika ienda kutanga kuconfusika like tatoriboka pesa waigeta so it's like ndandiri kuti Jerry inzvimbo yekuti inini ndakadzidza anditi tigonza mosho yangu aitengerichi yakaita kuti usosvika pakuenda kujeri okay mosha yandakaita inini ndeyekuti ndine weakness yekuti inini ndiri munhu chi angori nehasha waigeta I think it's like zvinhu zvekuti zviri pachena kuti zvinhu zvese zvinoitika kana pastreet kana kuti munhu akasungwa nemapurisa nyaya inoperera pamapurisa ipapo maybe kana kuti munhu abhadhara kana kuti chi mari yatonyora or something maigeta but inini chi ndakanofixwa in the sense yekuti like pakangoitika zvinhu zvekuti like I was not wrong, you understand, but at the same time pachitika zvinhu izvozvo tikabva tatanga kupikisana chi nemapurisa vapinda mumotikari mangu, you understand. Alright, but mhosva yako waibatwa nayo chinzi ndo mhosva yako yange richi hanzi vaita reckless driving and I was wrong, but ndandisina kuita reckless driving. But hanzi muswe Saturday munhu wese anogisa panongonzi munhu wese ungana yapo konzi right bvisai matop munhu bvisa matop bvisai machipa konzi right makuzora msipa kumeso That's it. Pharmacy hose pipe baba nongoti mwana wese vanezogesa chi kumeso konzi right takugesa musana. That's a lie. Ukona apa inenge iri kuitika Sparks ndeyekuti chi I think these guys are trained kuitisa kuti munhu paunobuda mujeri unobuda even ma weaknesses wako mamwe wako maziva, kana ungosingazive kana Bible nguva yacho kuverenga Bible unenge waiwana, kana ungori munhu anonetsana nevanhu chi pazvinhu zvese zvauri kuita waziva kozi vanhu mujeri imomo vanenge vachingonetsana vakazonoti hapana chekunetsanirana kapa saka even kana munhu akapfuurira achikuitira dzungu you can now be able to control it, you understand.